Streets social media muri kubvira vazukuru. Kutaura kunoku hazvina kumira zvakanaka. Handiti muri kubvira sekuziva kwenyu kuti amai Titi naTinashe Maphosa vachangobva kuchata mavhiki mashoma achangobva kudarika. Asi kutaura kunoku chatova chimoto vazukuru kubhombana mastreets. Ndine post ramai Titi randoda kuti ndikuratidzei iro riri kubva raprovha kuti aiwa zvechokwadi Tinashe Maphosa harisi ghost raenda rikanokomenda kupage kwemudzimai anonzi Joey Tana nyika dzino. Ndiye Tinashe Maphosa aenda akanoratidzawo kuti ari kufarira bhebhi iri riri panapa. Handiti bhebhi iri ndo ranokomendwa page kwaro. Mai Titi vakati hakuna yakadaro. Handiti vane post ravanyorawo papage pavo vasati vaenda kunorara. Ndoda kuti ndinge ndinokuratidzai. Tanga tichifungidzira kuti ghost ranyora, but aiwa ndiye Tinashe Maphosa. Handiti so ndisanda kuratidzai post ramai Titi ravanyora. Kana unga usati wasubscribe paSaint TV, kana uchiripo kuti usubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zuri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So post randauya naro ramai Titi vazukuru nde iri rape. Ndoda kuti mungozviverengera mega. Handiti mashoko anyorwa nemurandakadzi Kate Momo. Handiti zviverengerei vazukuru. Natsoverengai zvenyu, natsoverengai. Tikazoverenga tirisu tinozonzi hameno zvatiri kuita. Chingozviverengerai. Ndivo mai Titi vanyora kuFacebook page kwavo. Right, ndofunga mangozondera vazukuru. Munofungei nezvenyaya iyi, nyaya yaTinashe Maphosa vazukuru, nezvanyorwa nemurandakadzi apo? Haasi mahwana atotanga here kumereji. Zvisi zvakuto vanhu vari kufanira vari kuhanimuni vachinakigwa. Asi mahwana atotanga here hameno. Imi ndimuchatudza comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. Ticharamba tichikuigirai zvizere. So kana usati wasubscribe, subscribe, turn on notification bell kuti dzichingoya saizvozvi you'll be notified. Much love.